uri kuita sei musoro? Uri kurwadza zvekuti handione chero ndikanwa mapirisi haupore. Even if you try to take the medication, haupore. Chokwadi Prophet. All right. Munobaira? Kwete. Hamubiba? Handibi. Ndaoneswa kurwadza kuri kuita musoro wenyu. Makaitwa zvinoita gonzo. Kana uchida kubata gonzo, unoriisira nzungu. Rinouya chete. Rinombotanga richiti handidyi asi rinozongodya. So ndaoneswa mama musoro wenyu. Mato padhuze nekuita bofu. Because unorwadza zvese nemaziso. Chokwadi Prophet. Asi tendai Mwari kuti musoro chete wakukurwadzai. Nekuti ndaoneswa ini pamba pamunogara. Vanhu vakatanga vasinganyatsozvinzwisisa maroja amunoroja nawo. Vaingoona zvinhu zvichishayikwa. Mbijana mbijana. Ndaoneswa ini vanhu vakakomplena vakati tiringoshaya mari dzedu. Tiringoshaya mari dzedu. Zvino imi kuboka kwamaita ka ndekuti mamusingatore pahombe. Ndofunga mune muchifunga kuti naone kuti papa ine 10 patorwa dhora. Chiri kukurwarisai. Figa yemari iri kukurwarisai. $1. Amen Prophet. Koimi pazotanga kurwadza musoro. Zvamakapinda muchikwama chemunhu, mumba memunhu, mukanotora $1. Hamuna kuona here kuti maive nemishonga? Ndakaona ndaifunga kuti mustick wematches. Maifunga kuti stick yematches? Chokwadi Prophet. Mazuva ano vanhu vakubata mushonga. Siyanai nezvinhu zvevanhu. Ipapa pandakuti makorokoto nokuti makazongogadzirwawo zvekurwara nemusoro chete, maifanira kunge makafa. Nokuti dambudziko ramunoita nderekuti mukapinda mumba mevanhu munonokudubura mapoto, muchichachura muriwo uri pasitovu, maipihwa poison mukafa. Ena munosiyana nazvo? Amen Prophet. Mazvinzwa? Chokwadi You Prophet. die. Izvo mukatesa mazenya atochinja kuda you die. Amen Prophet. Ukazikanwa nevanhu unochachura poto, kwana wakaitira weti mumuriwo wavo, unodyiririzve. Eme vanhu musazofunga kuti tinonyadzisa vanhu. Ini chandoziva ndechekuti kana munhu aine chironda, handigone kuisa betadine ndisati ndachikwesha. Saka process yandiri kuita ndeyekukwesha tozoisa betadine inochishanda manje. Ima hamusati mambozviona kuti tiri vana waiti ukakuvara waivenga muchembere vachinyatsoklina ronda kusvikira rasara rakachena. Saka wese anoda kuuya kuno tinotanga taklina ronda. Inini ndakavenga munhu anotora asina kupiwa. Kune vamwe vanotora even mumota yemunhu. Kumuti geza mota. Anofunga kuti hausi kuziva mari yako yawakaisa. Ndikutaurira mafano ekuchechi ndimo ndiri kuudza. Anofunga kuti hausi kuziva kuti wasiya madhora mangani. Dzidza kuti kana chinhu chemunhu chiripo angowana chinhu chake chiripo. Hakuna chinonzi kunhonga, especially mumota memunhu
kana mumba memunhu chaunonhonga chi. Kana paine vese vari kuronga kuba, siyana nazvo izvo. Kune vamwe vekuti anototi kwarimwa kudai, chaanotoita kunga nechibage. Kumuka usiku achienda achinotema chibage chevanhu, muchamera muguri mudumbu. Dikita rakaiswa nanagogo vari kurima zviminda zvavo muno maHarare hamuzvizivemi. Haunzwe kutya here kudya ipwa yausingazivi kuti yakabva kupi. Kubagwa kaipa haubudirire, wokubagwa akachata haubudirire. Hapana chacha karira pano kamko. Are you ready to dance now? Mutare Revival Night na Prophet T-Freddy yauya. Goodness and Mercy Ministries inokudzirai Mutare Revival Night musiwe Friday 27 March 2026 pa Queen's Hall padhuze ne Civic Center Mutare CBD. Mukana wama 1-on-1 nemunhu waMwari unenge uripo. Tifonerei pa 0778 059 270 0778 059 270 kana kutibata pa WhatsApp 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.